Hongu is none of my business, asi ndiregerere iwo ndingoriwo munhu wemakuhwa. Mhuri yeZimbabwe kusangana zvakare panonzi pano patinokupakurirai dzese dziri kupisa pasocial media nemunyika yedu yeZimbabwe. Kana iri first time yenyu kuvawo pano, ndapota bayai apo pakanzi subscribe kana kuti follow, mobva malaika nekusheyawo vhidhiyo rino. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Hanzvadzi yemushakabvu Genius Jinimbi Kadungure, Nelia Kadungure, has been spotted in public again after a long silence. She recently attended a funeral where she was seen casually smoking shisha. Pachishona chedu tiri kuti pane maphotos aNelia ari kutenderera ari kumariro panhamo achiputa shisha. Izvo zvaita kuti pave nekukakavadzana kukuru pasocial media. Vanhu vazhinji vabvunzana kuti panhamo hwai panobvumirwa munhu kukweva hutsi hweshisha. Hanzi, is this a new trend or just outright disrespectful? Vamwewo ndovati zvine basa reiko zvekuputa shisha panhamo, inga panhamo zvapanongonwiwa doro wani. Others were just excited to see Nelia again, happy that she is doing well. Nelia akambobva pasocial media mushure mekurasikirwa kukuru hanzvadzi yake Andrew yakashayika muna 2016, zvichiteverwa naamai vake avo vakashayikawo same year naJinimbi muna 2020. Zvichiteverwawo zvakare nasisi vake Juliet Kadungure, uyo akashayika mune imwe tsaona yebhazi yakaipisisa gore raitevera muna 2021. Pain yaNelia nemarumors akatanga kutenderera zvakamukurira, vamwe vakave nekutaura kwakashata, vamwe vachiti mhuri iyi ine urombwa hwakanyanyisa, vamwe vachiti Nelia ndiye next mumutsara wenjodzi idzi. So some even speculated that she had gone into hiding out of fear or to perform rituals to protect herself. Kunze kwekurasikirwa kwake, Nelia aivewo nemabasa makuru akakandwa munzira yake, akagara nhaka mabhizinesi ehanzvadzi yake Jinimbi uye hupfumi hwake. But running a business empire isn't as easy as enjoying its benefits. Kurana business hakusi nyore sekunakidza kunoita kudya maprofits nemari yestoku. Unfortunately, mamwe mabhizinesi kusanganisira Dreams Night Club akabroka ndokuvhara. Vatsoropodzi vakamupomera mhosva yekutadza kutsigira nhaka yaJinimbi, vamwe vachiti aive mudiki uye asina ruzivo rwekuhandla such a huge empire. Despite everything, Nelia is back in the spotlight. Whether it's for right reasons or not, that's up for debate. But one thing is certain, shisha at a funeral.